Ah, madokatani madokatani sangu tayoka peyombo imwe nchitoziritani Aha. Sangu ndokumbira mobvisa bhutsu mogara. Garaipo machira. Garaipo. Vana baba kumberi kuno. Muli bwino, muli bwino, muli bwino. Chovani apa machembere apa vanokwana wabili watatu sanani mukwana imwetani a a a bara menzi kasoma padisi kuti mugarire baba tambo dzacho. Muli wadi wasabwira imhuri yekwa Ah, ndimwe musango wacho. Takanaka na sango muri kukengana kengana mumusha, mumusha manetsa, handizvoba? Ah, tabwera kuti tirange tense imwepo ife toranga pabodzi, ndidzo zvino mukaita Handidzo zvinoita kuti ndireke kukufumurani, ndinondofumura wakaita newewo chirima chete, handidzo zvinonimisa. So tinoda kubatsirana zvakanaka, tokurukurirana, mogadzira madzinza enyu amire zvakanaka. Mhuri ndedzenyu, handizvo? Mukatadza kudzigadzirisira gwara rakadeka, ah, anongova mahure, mabenzi, mbavha, mabhinya, munoshandira mahala muchiendesa vana kuchikoro, madhigiri anofambwa nemapete adakhala munyumba, hapana chinosenza. Mazuva mairi chobvipfutseki yenda, hapana mhosva. Iwe nakumwa munaenda, hapana mhosva. Kugara nhombo iri mumaoko kuti dai ndaroliwa. Kugomba buwe basi mwamuna hachaimba. Ona baba sangu akamirira kuita baba panyaya yenyumba. Ndini baba wemhuri iyi. Asi panapa mukomana wangu ari kutaura kuti pari kusangana mitupo iri kuita miiri kana kuti mitatu iri kusangana mudare renyu panapa. Hampasi kumira mutupo wani nemhaka iyi panapa. Mune watorwa wamuri kupinda nawo mudare. Ha? Handiwaroora here? Kana walipo munotaura kuti tinowaroora. Wakwasha. Zvakanaka. Baba ndimi baba wemusha. Handizvo? Chaizvo. Moreka here musha uchiparara makalinga muchiimba muKristu usanete inzwa musha uri kuparara dali kuita chembere kuita matongo munoti wana hawadi here kugara mudzimba dzavo anovaka nyumba panapa neukotiza kubva kugara kutaundi haatsikipo mhadu here nyakuwaka anopenga hadi okhala panyumba pache asi osiya nyumba yakadaro kutiza kiyakhala kusango auye kiyarara mumba hamulariki hamugariki pane nhau yemhepo yemudzimu iri kutaura panapa uri kuputika so uchifumura fumura so uchinongedza nongedza so mukati memusha pazvanyanduka sango zvanyanduka e eh? uri kunzwa wanzwa shona yangu pane nhau yemudzimu uri kuputika asi waputika ka wanyandura chii zvinhu zvese muri kunzwisisa tiri kuwirirana here tiri kupesana here magondo akalira mukati medanga rako mufenzi mune ng'ombe dzako ubve huwi kwataura kuti chirombo chapinda mumba unomhanya kuti mukani nemademo nepsimbo mapinda chinyi zvino ndikukuudza pachikuru kuti tsvimbo musha wanyanduka chirombo chapinda pai mumusha mazvinzwa zvino sababa masunga here uta kuti mubate dare mugadzirise musha umire musha Seiko panapa wamwe wari kuramba kuti dare remusha rigadziriswe musha uchene motoita nharo wanhu vari kuti ngatiungane titaurirane iwe wotanga kuti dzadzololo kuenda wakadai kubereka mwana mukuru mupurisa chinyi irombo rakanaka asi zvemisha hazviwirirani pane zvedare rekukoti zvekumba toita zvekumba taakubasa kupolisi ya woita zvekupi zvekubasa kwako kwete kutora polisi yako ika mukati memusha hamuwaki dzinza munowaka dzinza here mwana ari kugwina ari kubudirwa iwe ushandisa mutemo wekuti chapter 4 haibvumiri izvi munogadzirisa urwere huchimira mushe ndinobva ndaisa peace order kumba kwangu musatsike kumba kwangu izvi zviri kutaurwa panapa izvi mapeace ndinoda kuika peace order zvinoshandei aiwa zvinogadzirisa here mushe Alright, maisa peace order nhasi muri kuisa here peace order inovhara chikwambo muri kuisa here peace order inovhara ngozi kwete iwe mwana unobvumira nhasi ukati he baba nokutakurai nemota kuekapisoda eho kuswera mangwana mwana wako akugwinha manje agwigwigwigwigwigwigwi isa pisoda hapana mwana hachaendi kuchikoro makumuvharira mumba mauraya kodzero dze saka chandao ndikutaurirei wechidiki kana wakuru wachiripo batanai mugadzirise zvimwe zvinhu zvakaitwa musingaziwi musapindire kupfunzwa kuendeswa kusango asi imimi batanai kuti kana pane pakuremerai wabereki tikubatsirei panake kuti mudye nhaka yakanaka pasina hamurorwi ba imi mune makanaka chaizvo asi bechu mwamuna homuoni unaendawo kuita kumira kugonyeti kuda kuita pezi haamiri ba gonyeti anapfura rii shona hombe yanda kutaurira anzwa anzwa asina haana menhake asi panapa mukomana wanga wakuntaura taura nekwatsvimbo mune gakawa asi paugakawa hwenyu hamusi kuwirirana ba hongu kwete Oh. Sango. Mune gakawa ramuinaro ramunofanira kuti mugare pasi mugadzirise musha mune mwoyo umwe asi panapa hamuna mwoyo umwe ba mubvunzo ndiwe baba ndizvoka ndiye babaka ko uyo asina baba namai iri nherera kana imi mune wabereki muri kuzvimirira muchivhiza kwenyu ko nherera isina anoimirira ba ichange iri papi inomirirwa naani ko shirikadzi aisina murumeba achaimirira pairi kurasirwa pamukowa payo ndiyani ndisabhuku here ndiwani mhinduro inoda baba baba hana mukuru hana munyai ndizvo kana kari pamukaka ndiani baba. Asi ngatinzwei kuchema kwemunhu wese werudzi rwenyu, kubva anowana ane mubereki achiripo kusvikira ane mubereki asisiripo ba. Inzwa mwoyo wako kuti agora ihanzvadzi yangu, mwana wangu, mwana wangu. Nekuti akafa achitambura nezvinhu zvamunoziva, ndipo panomuka mhepo yatete. Ndizvo ka? Oenda kuguwa kunochemera guwa. Mai haana, baba haana. Ndizvo. Imimi bva mapfeka uniform, bva mamira pamberi pechechi, vamati ndiri mubvui, kubva mashama chaizvo shuwa. Jesu bva akunzwai mune mwoyo wakadaro. Ndatanga kuona dare renyu kuti muri kuda kubatanidzwa. Ndo chinhu chekutanga. Tisati taenda kupi, mungaripihwe zvakanaka, asi kana musina kubatana hazvishandi chinhu. Uye magara padare vamwe venyu vaine pfungwa dzekuti haiwawo, haa, bvisai mweya wenharo fanika muswe wembudzi. Gadzirisai musha wenyu. Musha ndewenyu, wana wada kuroorwa ndewenyu. Kana iwewe zvakambogara zvakanaka nhasi uri kufamba na UD6, ziva kuti zvinopinduka mangwana. Iwewo munhu anonzwisisana newamwe, wanowana newanoshaya. Kuzvininipisa kunoita kuti vanhu vakuchenese. Nyange waine mufungo yakaipa, uchiuya padare usina chakaipa, unongobuda kuti hauna chakaipa. Woridzirwa mhururu, wanouya pedyo newe kuti aiwa, taitokutya mukoma, taitofungidzira kuti wakashata, nyangwisa udini. Asi ukati wakanyangara, wobva wati vamwe ngawapere nekuti ndine mari, ndinokupondesai newanhu. Iyendende ehe, unowapondesa panyama, si mweya wawo tinoisa kuwana wako. Handiti unogona une mari, mweya kumwana wako. Musaite fanika mwe matsotsi emamutareba, wane mwana ari kugwina mari yanayo ndisamutare, asi wana wari kugwina, wamwe worara wakasungirwa pacheni. Ndiwe uno mari yese kwamutare, asi wana wakasungirwa pacheni. Akatanga ari 1, izvozvi wa 3. Woita upenyu yekurara mufortuna, mumba hamulariki. Da. Baba, makambogara pasina muchikwanisa kubatanidza mhuri yenyu? Ndiri kuedza, ndiri kuedza. Saka tiri kunoku kuda kuti dai tagona kubatana. Seiko muine wamwe wari kuisa mupanda pakati penyu? Seiko muine mhuri dziri kutadza kukunzwai kuti maababa? Iye wacho uri kuti ndiri kuedza, asi uri kunongedzwa nedzinza. Totangira pauri iwewe wacho, iwewe wacho, nyaberera wacho kunongedzwa. Baba, wana wako wali papi pana wako iwe? Wekubereka? Iwe mumba mako walipi, unani pana? Ndine 1 2 3 Uri kunongedzwa musha, ndozvazvinoita. Asi unofanira kunongedzwa nekuti kunzi baba handi kundomirira kuroorwa kuwana nekuchata chete bazvi. Kana akahura baba, akarambwa baba, akaba ng'ombe yemunhu baba, akafa baba. Saka izwi rekuti baba shamali wotokakata. Mumusha menyu mune nyaya dziri kunetsa, dzimba dzenyu dzapandukirana, mune kunongedzana kuri kuitwa mukati memusha, mune matare evafi, vamwe vari kufa nenzira dzisina kunaka. Nhai, muchirangana muri kusvimha misodzi kuti wakomana ngatifambei tisimudze dare iri kuchiri kweru, asi ndiri kuona vanhu vari kuita pamwe apa kuramba kufamba vari pamwe chete kusvikira pane mhepo dzakuita sedzinoonanaira muwana umwe wakuita sewanobuda madhimoni kana kuti kubuda mashai wangu, kana kuti kwete. Mashai aya abuda manje, chokwadi chakobuda pachena manje, zvakunetsa musha wakunongedzana. Uyu anongedzwa, uyu anongedzwa, uyu anongedzwa, uyu anongedzwa. Nyandu lamera sora remainza. Mvura kana yanaya, hapana sora richada kusara pasiba. Nekaifanira kumera nekasingafaniri kumera kakuti ndida kuendawo ini kuona zuva. Ndiyo hondo yamaanayo bambo mumusha menyu. Asi chanoo ndikuudze sababa, musha wenyu wakasvipa, hauna utsveneba, mune nhau dzengozi. Ita kuti one kwa uchaverengi waakunyarara. Aiwa, zvipfungwa ngazitawandirwe zvipfungwa. Ini ndakutotaura newe ndiwe baba. Tsvina dzese dziri kubva kudzimba uku shamwari notodziunza apa. Ndochitanga kupatsanura ndichibva apa ndichizodzika nemhandi zvinabve zvigaro. Handii ndiwe baba. Iwe nhasi ukataura kuti wanangu wese taakuti tibatsirwe hapana anoramba. Pane anoramba. Pindura. Eh. Asi kana imi mataura sababa. Kukakata hake asi kana mataura matotaura. Nekuti mune mune muono wamaona mukati medzinza nai. Handizve. Asi pamwe pacho imi baba wacho ndimuno matanga womawo futi mutsoro futi. Wana otaura zvichemo baba bvaomawo futi mutsoro futi. Saka zvakangofanana kukokota mubhotoro. Nai munokokoteka rekokokora. Nekuti panapa pane mhosva dziri kutaurwa kubva pane wafi. Pane mataro ari kutaurwa mushure mekunge muri svema misodzi. Nai pova nerurangano rwekuti ngatifambei tiri pamwe chete semhuri tisati taparadzana. Dare robva rafa. Wanhu aenda kumba kwake aenda kwake aenda kwake haachadzoki haachadzoki zvatovharana. Mufi womuka masaramusi otanga ko hamusi kuzvitsvaga nei andina kufa zvakanaka nai hondo yotodini yototanga kusvikira akumutsawo wese wakarara mukoma mukai baba mukai mbuya mukai tete mukai hambai dzuu ndo zvakuitika musha menyu so hondo yandiri kusangana nayo panapa ndine dare rewafi panapa ndine dare rehama dzinofa zvakanaka ndizvoka koita nhau yemaaccident aakotinhirwa vana venyu kupinda mumaaccident nenyaya dzamunoziva mumusha dzamusiri kudini kugadzirisa muri kuzwa hombarume muri kuhwanda nechinhu chinonzi upostori asi chanda ndikutaurire pamberi pamambo mutasa dzinza renyu harina utsvene hamusati makunamata nekuti mupostori unofanira kuva munhu anonzwisisisa dambudziko reanonamata neasinganamati ochiriswatudza kuti chinonzi kunamata chii zvino chenyu ngechipostori chacho ndechekuti iwe usanditsike ba kumba kwangu kumba kwangu aa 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 ndiyo chikristu kunge iwewe neuyu hamuna ukama ba hamuna ukama kana chikristu chakupanda ukama hwenyu tiri kuita sei kuchechi kwangu inini hakubvumiri ba hakubvumiri kugadzisa zvinhu zvemusha dai bishop ari akapera kubara kwavanhu vese wacho wataura kuti mwana wangu mwana wangu mwana wangu ikambani kuchechi handizvo asi iwewe hama yako ndeiyi bishop akutori kumochari anokuiga here bishop anokutora here kumochari panoda hama yani sei muchirasa ukama hwenyu motora chechi kuita kunge ndiyo yahama taura kwawakaberekwa kuchechi mai wako ekuchechi nababa wako ekuchechi taura ivava vakashata ivava handidzo hama dzako ndo dzinokuiga nemusi ndo dzinokukhumura hembe kuona kuti mwana wedu akaringana here mwana wedu haana mucheba saka ngatisauraye ukama nechikristu kana dai mukaromba mumusha garai pasi mogadzirisa urombwa muri pamwe kana dai mukachinja kuti ndahe wekwatsvimbo wekwanhingi uyu wekwanhingi hazvishandiba izvo muri dzinza ripi uri baba ako mumusha asi ndo mutoro waremera musha wako kana iwe kukakata kwacho wakukukurira wakambogarawo here pasi uchitaurira dzinza rako chokwadi makambounganidza here vana ava muchizama kukurukura nawo dare remusha makawaunganidza here muchiwaudza nhoroondo yemachira emusha makawaunganidza here muchiwataurira kuti musazoromba nekuti ndo zvakataurwa nemuridzi werudzi makawaudza here kuchechi kwacho muri kutaurirwa here kuti warume rudzi rwenyu runonzi musazoromba muri kuchengetedza here murawu iwoyo mwana anoenda kwandunge nekuti haasi kuudzwa ndoziva sei saka muri kukwanisa here kugara pasi nemhuri yenyu nyangwe pafiwa ipapo wadaidzei wanangu garai pasi garai pasi ndikuudzei nekuti kufa inguva wakaenda wana kuda musha muno ichachidiwi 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 wakuhisa vana venyu ava dzinza renyu haribvumirwi nhasi zvakutiza zviwana zviya zviya mumba murume neuku mukadzi neuku zvagara yayowe yowe anoita azviziva muroora haana kuudzwa saka muyanga ndiyani ndini manyi chiremba inini nditange kuya kofundisa dzinza renyu. Mota aiwa chiremba asi right. Ndini ndiuya iwe ndini ndiuya kofundisa dzinza renyu manje. Iwe aripo. Ndiri kunyepera dzinza renyu ribvumiri urombo. Makawaudza here vana? Umwe anodhirevha kuenda Zambia, umwe ari kuenda kuMalawi, zvimwe zvinotengeswa murodhi, amwe mafuta anopihwa. Pepepepe padhirevha gonyeti, mafuta erake aya mwanangu. Mm. Haisi mhosva yake. Muri kugara here nawo vana wenyu muchiwaudzawo? Nemhaka yei? Wada uzoudzwa nani? Wamwe wana baba wavo wakafa, wana mai wavo wakafa. Achawaudza ndiyani? Wakuromba wafana zvinozara basket mukati washata. Ndinoita because handisuziwa. Muyanga ndiyani? Ndibaba. Wamwe wana tete kutowaona nekupfirwa. Kukasafiwa mumoni ba. Kutoona nekupfirwa ende muchindopfirwa muchipedza kupfutsira munhu anenge amhanya kogara kuinjini mubhazi tafanike ndiyo injini yacho renyaradzo nekogeza maoko ekubva kopfutsira munhu azogeziba anenge atomberi kwebhazi kudzokera kuenda Harare. Makadzirisa here nhoroondo yemusha? Ko kana paine kutaura, kana paine zvikwereti, ko kana paine machira ari mumba, maaona here? Munoaisa kupi? Muri kuzvifambisa sei? Nhasi wana hausi kuroorwa pamumba mako. Imwe imba hwani ndiyo yakuroorwa wana wamwe wese kwenda dzoka mapinduka kwenda nekudzokera bhazi raCAG rimwe hauna rimwe riri kukwira gomo mitundu wanasikana kwenda nekudzoka Pamapedza pamoti muri mahure hamugoni kugara newarume ba ndizvo munotaura izvozvo. Zvino mwanasikana akanzi ihure nababa wacho ihure, mwana wehure baba wacho ihurewo. Saka zvinongodzokera kunemi wakuru. Handizvo? Hondo dzandiri kutaura dzese idzi dzirimo mumusha mako Tsimba. Unoramba here pane zvandiri kutaura zvese kuti aiwa chiremba ichi hachiko ichi hachiko ichi hachiko. Chokwadi. Zvino izvo uri kuona musha uri kudaro iwe iwe sababa wakaita sei? Nhasi makusvitsana kwamambo riri dare ramefanira kugara mumba muchiswatidzana muri pai muri mumba chakunetsa musha wacho utiwo wakadzi wacho wakupfekawo tirauzi wani gumbo mukadzi wani gumbo murume hendei wana baba wacho kumwe bva machinja mumapfekedzo mapitikoti bva mapfeka ndikutora chokwadi handisida kuhwandisira ibe kana dai ndiri toda ndingokutora kuti uyakaisa murume uyu uyari pane uyu zvinhu zvacho zvingozonyadzisa pamberi pevazukuru newarora ungobva wazara kamera yese nekuwa kubambo bva wazirikana kuti une mabasa ndingotoita ndizvo ndotiwo mm. asi ungotonzwa kuti apo ndasvika mungogasa senyu musha wacho bambo Hmm? Taurai henyu tichawedza zvamuri kutaura. Mushaedza. Zano marairano. Mungokwanisa here kubatana? Ko uyu mweya weutsotsi wandiri kutanga kuudzwa panapa kuti dzinza iri rine utsotsi. Utsotsi. Vanhu ava vasi kumutsana bakumba. Vanhu ava vari kuvhara nyaya dzimwe dziri pachena. Munopagadzirisa sei? Pane zvimwe zvinhu zvisingadi kushoperwa ka. Zvimwe zvinhu hazvidi kuzviunza pamberi pedare ramambo basi. Zvimwe zvinhu ngezvekubvira kukara pamba bvaona kuti muroora anyenga nemunin'ina. Munin'ina apinda mumba mamukoma. Inge yekupedzera mumba mako iyi. Apa panyangara panyangara vanhu vedu. Toita na sorry sorry ngeyemumba iyi. Kwauda kuiunza pamhene toona niona niona. Nyika ingoona. Ende tingokufumurani. Ende chirunakidza mune vamwe vana varume hurumende wangovhura kukudzwa nekuremekedzwa. Manye ndinobhondora. Ndimi munenge mada. Idiko. Chokwadi. Bambo. Uyu ndiani wako? Munin'ina wangu. Sei musiri kutsigirana baba? Eh, Tinotsikira saka ndiri pano. Kwete. Ndaramba. Mada kutanga unyepa. Asi baba. Saka maona ndakagara. Kugara pano ngekwekusanganiswa nedare. Madaidzwa nechii? Muda kutotanga kundinyepera kuti tinotsikirana. Kana maitsikirana mutsvakei pano? Kuti kuti panapo tinopesana ka panotaura. Aiwazve. Sawira, apai newe zvakanaka ndinewe nguva hobho kuti maitsikirana muri kutsvagei pano sedare. Makatadza kugarisana here muri kumba? Ona. Apo zvino apo ichokwadi. Saka ndakuudza kuti makagarisana asi muri matsotsi, hamusi kubudirana pachena, mune kunongedzana kuri mukati mechii memusha. Zvino musha wabhoira wari patsi wamuka. Zvakubhondoka, hachisina mabhureki, sikireti hapachina. Apa chiri kunakidza makagarisana, uyo ari kuunzawo muprofita wake kumba ega, iwe uri kuunzawo wako kwega, dzinza ihwani. Ahe, muri kurasirirana, nhasi kwanzi tiri kuwirirana. Murudi kutaurirana kuti ndakatora madzibaba nhingi yacho ndakatora nhingi ndakamuudzawo kumba kwako ndikaudzawo kumba kwako ndiko kubudirana pachena apa muri matsotsi mese majunju hapana angobuda dziba futi zvino izvo muri kurasirirana so zvichabata chii kune uyu zvinoenda kumwana weuyu handizvo zvoenda kumuzukuru weuyo handizvo mwana anoziwei kirikiti kari kumukwambo gwigwigwigwigwigwigwi zvatanga ngiriri ngiriri afambe kwanzi iwe kumba kwako iwe pasopo une mwamuna uri kuterana newe day and night yemeni pena pacho wakunda wachatombotauri bote shamwari nekurara rako newe mumba asi pana wina uri pasaidi pangu hazvichatauriki bazve ungototoritswa zve ukafamba famba idambudziko riri musha menyu randiri kutotaura irori handisi kukusvisira iba asi ritorimo arisi gumba wamwe watotadza kugara mumusha nekuti kana zvatodaroka ichi chimhepo ichi ndiye anenge amwamuna kwaye wake chaiye chaiye haachiri chinhu ba akandolingana 2 minutes ati masoko gwigwigwi mumbamo zvodimburana marango imi mukati kwavi tingoda kunamata name of Jesus Jesus angosenza ipapa angosenza senyi zvakadarozvo Mwari akambopa munhu mwamuna fatati mabasa amwari yayo wakristu ukristu wacho uripi mumba menyu wamuri kuti utsvenewo wamusingamutsani badai muri makristu endai morimira neforo uku murimiro womuchembero weforo toziva kuti muri unamata zve muri vanhu kwawo hamutsikirani misha kutsikirana ngenhamo kundopedza kupfutsira umwe kwavo chero mangwana makuwa afukurwa futi 2 days kwavo matizana pedze mukati tiri pamwe tiri pamwe papi chirengano chacho chiri papi ha chiri pangani ko uyu ndiani wenyu uyu ari apo uyu iye uyu Uyu. Eh, iye iye uyu Mwana wangu. Mwana wa mukoma. Une mutoro wari usanganawo pamusoro peupenyu hwake munhu. Handimuzivi asi ane mutoro muhombe wasanganawo pamusoro peupenyu hwake. Asi wekuthulira nekuti ataurire hondo dzaari kusangana nadzo. Ndangwa ndikuudzei. Haasi kure uyu ari apo. Aishaya sei zvendiripo? Makambogara naye pasi? Tingandomusana tindoona. Saka ndichibvondore. Hamuchandei. Ndochibvondora. Choputika muwana. Hamuchandairi zve muri kungoti zva tsvimbo dzemusha dziri kutaura kuti ndaamudongo handizvo ndaamudongo ndaamudongo ini ndichichengeta rudzi ndichichengeta mhuri yese mondisiya mudongo ndaamudongo idzo dziri kutaurapo idzo ah imi imi ndaamudongo handisisina mumiririri nemuchengeti chirudziyo ana baba Chakabata musha chii? Chakabata musha chii? Inhekwe netsvimbo dzemusha andizvo ndo dzinobata mhuri yese nekudziropafadza kwatinobva nekwatinoenda ndo patinoteura napo nzira yatinopfuura nayo amusi warungu ba imi hai nhasi dzasiyiwa mumatongo mosaidzira tumbuni rweturi kubuda mukaka asi imimi muripo makotsva. kutsvakawo zvenyu zvekuisa pamusoro pezviripo zvababa. Mabhuru mangani ari kutonga musha wenyu? Dzatsvimbo ngani dziri kuda kuita ubaba? Ndinoda mhinduro. Imi munofara mukadzi wenyu wakutorera umwe murume wotaura kuti uyu ndiye baba panapa iwe uripo. Saka chii chamuri kuita? Ha? Imba yamuri kuti dongo yababa namai taka ine ma takaigadzirisa inotori nemarata idzi kuti isaputsike. Mawaka kuwaka hakuna kushata, handizvo? Tsvimbo dzinofanira kunge dziine muridzi. Kana wandiwe waababa ndiwe unenge waanadzo, handizvo? Waparara iwewe, dzoendawo pane mukuru, handizvo? Munosiira shirikadzi tsvimbo idzodzo nemitoro iyoyo, imi muchisimudza tumatirauzi kuenda, muri kuitei? Mukadzi uyu ndiye wobata tsvimbo dzenyu imimi. Yoshi. Ndiye wokubatira tsvimbo dzenyu imimi. Haisi nyaya yekupfudza moto ba. Inyaya yekupuhwa munhu. Dzofanira kupuhwa baba. Kana dzapuwa munhu mupenyu zvanobikira. Dzinza renyu hamaifanira kuromba, muri kuzvipa urombo nekuda. Maingobika doro kamwe pagore mhuri yese yomwa yodya keche keche, wana kumabasa bodhiraivha magonyeti nendege uko. Hapana unofanira kuromba, kuombera chete ndakuenda kubasa, woenda wopinda basa, wobuda wodzoka ndakuda rimwe, ndaenda ndadzoka chete, ndozvaidiwa murudzi rwenyimi. Nhasi wana hamuchawaudzi. Chirudzii? Chi hey. Ona baba maida kuita so shit mese gu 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 gu. Mapedza maenda kobika doro remusha mega mega maibika mega pana mukadzi unoya ipapo. Hakuna kusvibidza dzinza rakanaka. Mutemo werudzi rwenyu wainzi mese hakuna imba yekwanhingi yekwanhingi, taisangana kuimba 1 taita majuti, wakaenda yekumusoro wodzika yekuzasi woenda iyo, muchitenderera makadini makadaro kamwe pagore zvakwana. Hakuna mwana unoramba murume unorambwa unoshaya basa, hakuna, kungosuma chete mwana akuenda kubasa woenda kunopinda basa. Imimi warume hakuna wairambwa nemukadzi mhani, maita kukanirwa nonge sweet. Iwe wakatopotsa watizirwa netuma zuva warora iwe. Ndunyepa here? Ndunyepa here? Hauchadi kundaira futi. Hauchaziba zvinganyi. Munati tumwe tuwana tuuye kumba imwe musati tindogare musangoba. Tinozotaura hedu. Vauya vamwe vanin'ina hako ive. Musadaro. Zvinotodzai dzinza renyu. Muruzwa. Wana hawachazivi nzira, wanoda kuudzwa nani? Imimi doro racho makarimwa imi. Mukayabota muchipfumba miso pamusuwo imi. Muiyabota nezvibhakera imimi. Mumusha menyu maitova nemidzimu yaitonga yaitaura. Mwana maiti muroora akahura mwana hawamwi baba. Chinochaya apa. Rema zvokwadi. Saka chamuda kuwedzera munhu asi chii? Makarongerwa tara. Dzori dzori aenda Chipinge akuya nezvibachira kwikwiriri aenda uku netsvimbo nenyi ne pika pika mumusha ndochichi. Ha! Maakuhla kumutsana nekuti pawandogara watoona kuti hapana 10 cents yasarapo here? Hapana. Wamwe wacho muita basa rekuratsira shirikadzi futi. Moshandei? Ndakutaurira kuti mwana uyu ane mutoro waakatakura uyu. Uyu ari panapa uyu. Asi dzinza rinozviziwa. Pakutoita secret yekoberekesa umwe neveseri. Muri kumuberekesa mhosva yake ndei? Budeka pachena kana dziri nyaya dzinoda kuripwa ngadziripwe. Mune nyaya iri kutaurwa yemurandakadzi akafa mukati memusha anofa zvakanaka. Akafa makumupumha nekumunongedza nongedza mukati memusha. Asvikira kuenda aine bundu papi? Pamoyo. Ndichenesei kana mati ndiri muroyi eho. Chiitai kuti zvibude pachena. Nyika yese idini? Ione. Ndiende ndakachena nemi munosara munosara zvakadini? Aenda akadaro. Kwihinini. Nhasi masara mukati muKristo usanete inzwa ngirozi yako iri pedyo nemhandu nama naiwe machira anofanira kunge ari kuoneka mumusha so ndeari ndeababa saka kuamama kubata ndeinya Woi! Koya mama akubata ndei comrade? Ah, ini ndambobata. Anditaura pache zvangu ini. Saka ndiri kuona misha menyu ndei yasiri yababa. Sekutaura kwamaita kuti wana wakuti zvakati uyo wakuti zvakati ndizvo zvakupasana. Saka machira andiri kuona mumba kwenyu ngeeminamato. Nyika ikaramba Eriya anodaira kana nyika ikaramba Eriya anodaira anenge amachira chete chete ka machira atiri kuona kumisa kwenyu ndeeminamato akuya newana dewana amwe makaratsa apa makuratsa muri one makuratsa wari two muri kuratsirei maane tsvimbo dzenyu tsvimbo hadzinzi uyu ane tsvimbo uyu ane tsvimbo uyu ane tsvimbo uyu ane tsvimbo ndo dzinozoita kuti vanhu vaatadze kuzomira nyangwe nemusi wenhamo atiuyi padhuze nazvo nokuti tichabata wawa tsvimbo dzinofanira kuoneka musha menyu chii dzasekuru Muruzwa here? Iwe unoenda kogadzira mashavi ako wega, wana wese wasingazivi bamune murugadzirei. Watoda kupika mhamba yako wega kumba kwako, wena wese wasurudziwa musoro wayo ba wati udidini zve. Yati inyi. Sekuru wa John, yati inyi. Inyi ukarikiramu. Bambo yemwana. Amuna kubatana bamusha menyu. Nhau yemachira, mhuri iri kufamba ichiramba iri kubata dare remachira. Ndiri kunyepa here dzinza rigere pano? Nhau yemachira ndiri kunyepa here? Comrade, nyaya yemachira munosangana nayo? Anotsamwa. Gadzirisai. Tawirirana here? Asi hamutaki kusvika patsvimbo nekuti musha wakasviba. Muridzi wemusha unoziva kuti musha wangu wasviba, handidi tsvina mumusha mangu. Ndosaka avhurira bvonyongo haichadzimiki. Muri unongedzana panapa. Saka unoitwa sei kuti uchene musha? Ah, totobvunza kaimi muridzi wemusha. E, mandipa mubvunzo ini mhinduro ndinayo, asi inini mubvunzo ndewenyu imimi. Mungabvunze inini unoitwa sei kuti musha uchene? Ah, imi baba pamukova mukamuka imbwa zaitira madhodhi pamukova mungodidini kuti pamukova pachene muidini dairisai mungoita sei mungotora foshoro muita sei gutu chitorani foshoro mufoshoro bicha yetsei Usha muridzi wedzidza usara wakati chii mbembe muridzi otonga dzinza rake muchingodaro munomuona naye tugu hoi musha wake wakufamba nhau dzekutsika nemotikari hamudziziba hamunombozivawo pamunzee dzenu sana baba Nhau dzekutsika munhu nemotikari hamudzizivi here? Idzi dziri kutaurwa apa. Kutsika. Hapana nenhoroondo vanhu ngatidaire tifambe. Eh, ndakatsika munhu. Makatsika. Nhau dziri kutaurwa nasekuru wenyu idzi panapa kuti taurira vana vangu kuti honai dare retsaona iro, honai dare rekudhuma munhu iro, dare. Asi anga asiri kukanganisa uyu. Munhu ndiye akatouya kwaari. Zvino muridzi wedzinza ari kuti chii chaakukonzera kuti mwana wangu ari right, munhu mhepo yobva uko kotinha munhu, kutinha kuti uyawo upinde mukutuka maoko. Haasiri yega wamuri kutarisa iyeyu chete, haasiri yega ari kusangana nedare rekubva uko munhu kuya koti pupuri pupuri kuya kumotikari, wamwe wakasara wakundodhumwa asina mhosva, wadhumwa kuda kudai, ah, ndanyangadza papi? Apinda tsaona dzakadaro, garai pasi nemwana. Chii chaitika mwanangu? Todii? Toti nzvee tonzwa kuti chii chanyunyuta. Hapana. Zvionere wabva mutsaona, ndionere bhabhai, wapedza wofenenga. Pamwe pacho kana asina kutaura, kana asina kutaura kuti ndizvo zvandasangana nazvo. Kana zvandoita zvandotsindikwa che zvinonetsa kuti tibatanidze mhuri tichigadzirisa nhoroondo dzakadaro. Chine chaumboita kuti mutadze kutaurirana chokwadi chacho chii? Kusabatana. Wana hawachaiti sei? Kuti vanhu vee ndasangana netsaona yakadari. Hazvitangiri pakutaura ba. Zvotangira pakusabatana. Kana tisina kubatana hatikomunicate. Kusabatana. Nekufungirana. Imba yaJohn, imba yaPeter, imba yaAndoni, imba yaIsaac. Dzati dzimba idzi. Imba yakumira yega. Zvino muridzi wedzinza renyu ihwani warume unotaura ndinoda kuti mubatane nekuti paibikwa doro rake irika taisambosarudzwa ba kuti yaJohn yani yani maiuya kodya mese shishu tidya tiphuka tiimba maiti nyore tondolingana mai wa mahoho tondolingana wauya wauya tondolingana mai wa mahoho tondolingana neredzo chirombo tondolingana wainzwa ndiyo ngoma yekumusha eh? Wava here ive ive wazviva sekuru saki yashiripo ungomuziva here iwe ungomuziva here iwe unomuziva akasiya akuudzai kuti chii? Oh. Asi kuzoti kwakona sekuru saki ndikamuona Ndiani anga aine rudo saSaki? Ane umba yaaisarudza here? Handimuziwi, asi nhasi ndakuzvitaura. Kuenda kwake ndokudhakwa kwaita musha. Idyiswa nyama dzemutiro ndoana sekuru kudare kwasekuru. Wazwa here? Zvino une chauri kuita here iwewe? Wana wako wari kupi iwe pana? Ah, ndiye ndega. Ndiwe wega? Wana wako wari? Moto wakumabasa. Kupi? Wari kuHarare. Harare? Sei usina kuuya nawo? Seiko mhuri yacho iri kupanduka kubva kwauri iwewe? Awa ndiba mukuru haukozi. Isusu tiri wana sango. Kuti sango na haukozi ifamily one. Saka bamukuru wauya kuzotsigira sango. Saki ndiani wako? Baba mukuru. Saki neuyu ndiani nani? Nani? Neuyu. Saki ndiye baba wangu. Saka ndi baba wangu. Saki ndi baba uyu. Iwe Saki ndiani wako? Baba ndi baba mimi. Kuchinja nhenyu masei nemasi muri chinhu chimwe. Mutupo wenyu ndeumwe chete. Asi imba yenyu iwani. Ba muri imba one ndiri kukupatsanurai but zviri kudzoka muchosungana futi. Pane imwe dare raro riri secret rakawanda ramakanyengirana vakadzi. Tsai. Ehe. Futi kuti ndikubvise padare futi handingakubvisi futi. Sekuru nyi one futi. Maidya chimwe chete chaidya awa ndo chamaidya imimi. Mbanda yenyu one. Munotarisa kumwe chete muti unokusosai paguwa i one. Iwe unotara guwa iwe, uyo anotara guwa kwako iwe. Saka chii chamunonditaurira? Pandinonzi ndikubvunzei naSaki kuti ko urwere hwekupenga uhu ubenzi hwakupinda mumusha uri kutsvagei? Ye? Yeah? Hamuchandairi. Urwere hweubenzi hwandiri kuona huri kutekaira mukati merudzi rwekwenyu hamusi kuhuona here? Munoita sekunge hamuoni, asi ndichitaura nemi zvakanaka. Misa musha hapana munhu akuita kunge rombe, asi munhu akaberekwa zvakanaka, haana kuberekwa achipenga. Mukati mhamba ifodya angeko ngeko ngeko washu. Chinja munoda kunditaurira panapa? Uri matsotsi. Nanhasi kuti munditaurire kuti uripi, waita toki waenda nenyika. Aripi Kerebu? Eh? Uripi nhasi? Makambogara pasi here mukapangana mukakurukura semhuri sedzinza kuti chii chaitika? Makamboudzana chokwadi? Imi mai mai imi Kerebo ndiani wenyu imi? Imi Kerebo uri ko imimi ko imimi ai hamusitoziva kuti aripi mupenyu here akapfa here ari kufamba here Heyo kamhepo yehurombe zvainoita yapeperetsa kauyo aenda. Zvino Kebho unodaidzira kuti ndingaite rombe ndega. Handiiti rombe ndega, unodawo wake umwe. Handei. Hamusati ba. Zvine kwasara wasikana wangovhura kudzingirira magonyeti. Vhura wara mutara wari muswinda. Hamusati. Svika magadzirisa musha. Iwe, tsvimbo dziri musha ndedzasakika. Ndizvo ka? Dzinoda kuchenurwa. Hamudzirasi. Dzinongocheneswa chete. Modzoka patsoka dzake. Mazwa? Musha utungamire kuendepi? Mberi. Asi ari kunditi imimi imba yenyu futi imba yawawo futi dzimba ngadzicheneswe. Manzwa here? Andiudza kuti misha yakasvipa. Mazwa? Munopokana here nesoko randiri kutaura? Eh? Munopokana neni here kuti musha wakasvipa? Maria uri kupi? Maria uri kundibvunza kuti ndakaenda. Makatsvaga here kuti chaita kuti ndiende chii? Makasimudza musoro here mukafamba kuti muone dare? Asina mazuva ekurwara ekupedzisira ndakataura kani kuti wakomana simudzai musoro ndabaiwa. Wakomana ndabaiwa kani simudzai musoro wakomana ndabaiwa. Hapana wakamirira. Makawanda muKristo usanete inzwa ngirozi yako. Manzwa here baba? Zvino semukadzi Maria akasunga rusero kadzoka kuti hakuna heki, hakuna anogara kuvarume. Ndaione kudzoka, ndaitodawo kurarama. Muri kuzwa? Ndati ndikunongei nemazita ndimboti de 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 muone kuti aiwa tiri tese. Ya mhaka yatekaira kupinda mukati mechi kune dzimwe nhumbi dziri kupopota futi panapa dziri kuti dzaifanirwa kugoiwa nekuchenurwa nekufambiswa zvakanaka dzakutoita sedzakutsakatika kana kuti kuparara dzaifanira kunge dziri dzine ugo hadzo dzichiendeswa padzinofanira kunge dzichienda. Ndedzani? Iyi nhau yenhaka yenhumbi iyi. Ha? Dzimwe dzacho dzapambwa. Pambe futi upfumi hwacho. Wana wacho sale tambure. Kana iri nhaka itaiwo kuti wana wacho wadye nhaka yababa wawo. Ndizvo. Kana dziri ng'ombe itaiwo kuti wana waone nhaka dzani dzababa wawo. Nyangwe kave kaduku handizvo. Kave kanyai handizvo. Asi ngakawane kana mukadyawo nyanga mupeiwo muswe. Muchembere makupumwa mukati memusha. Ndakusangana nedare rekupumwa pamusoro petsoka dzenyu. Asi muri kunzi imimi ndimi munozviziwa. Sango. Ah, beta henyu imi. Ah. Pane nhauka dzemunguva yehondo ka idzi. Muri kudzinzwa? Nhau dzemunguva yehondo. Yakati ichauya chikopokopo. Tenderera kuzeniseni kuchungurudza mweya wegamba pamusoro ikomuredhi wamuchibva wakanganisa aiwa haana kukanganisa chakati ichauya chikopokopo. Ndiri kukumbirawo iri dare munoribata morigadzika pai pasi asi muchazosangana naro manzwisisa pane mweya mudzimu uri kukanaka uri kutaura musha menyu mambosangana nawo here baba mhepo yekubudirwa iri kutaura musha menyu eh. Ah, uyo anoshanda kubhodha ndiani kumigration ha kuimmigration eh. Amen semhuri yawanda ko nhau yekurwa nevanhu vachikuwadzana mumhuri nhau iyi hamusi kuionawo here kurwa nevanhu vachisvikira kukuwadzana Takaiona. Makaiona. Asi mukaona mwana akurwa nemunhu kusvikira kuchaya munhu kusvikira kufa unoti chii? Kana kuti kukuwadzana kusvikira pakuremadzana. Muri kuti chii? Zviri kutinetsa. Hmm? Zviri kutinetsa kuti zvauya sei. Osunga mutatu watekaira agara pasi muri rutendo vakomana. Chii chingabatana kunetsa ari pamwe anonzi masimba ndiyani musha? Ari pano. Ari pano. Dare rangu riri kutaura kuti muri kuona mwana akagara apo. Ndaona ari kunofukidzwa jira tsvuku. Afukidzwa jira tsvuku asi hondo yoita sei inotanga muzvibhakera umu. Zvosvika pakumuti unofanira kuona ropa. Zvinopera ropa radini? Rabuda. Asi mwana atopfekwa. Ndiani baba yemwana? Baba wacho wakashaya. Mwana wangu. Naye ndiri kutaura ndiri kunyepa here pana? Koma masimba ndiri kunyepa here? Pamwe pacho anotozosvika nguva yaanonyatsa kudzamirwa oti asi chii ndadii? Pamwe pacho achidzokera kune mimhai mhai handisi kutozvinzwisisawo ba chii mhai ndadii mhai umwe musi akatomboti mhai ndiri mwana yemunomu chaizvo here kana kuti anotondibvunza kudaro Munondidaro henyu handisi kumbozivawo kuti chii chiri kundidai. Munozviziva here baba? Boto iro rakaitika. Saka nhasi akanena munhu akafa kana akakwadza munhu munomupa mhosva hamupi mhosva. Pindurai. Ah, Mhosva tomupa because chete tisingazivi kuti akaitwa sei. Asi muri kumuti misikanzwa but hapana chaari kutozivawo bo. Imimi ndo zvamuri kutaura kuti misikanzwa kumwa mhamba hey hinyi ha hinyi. Asina kumwa mhamba anonetsani nemunhu hapana kana kete kete sikireti yezvinhu izvo zvinotomangara kuti ndingoda mhamba ngekuti akandoti svee chete petro yabaka. Kodhi yacho iri kumba kuya kuya kwaifanira kunge kuchitonodzwa kuya kuya. Ima kutomwa yenyu mhamba kumasitoro. Isusu kumba hatina kumwa ba. Munditsvake. Nhasi moswera muri kumutuka uyu. Awa rutaura zvakawanda panapa. Wakabira munhu, eh wakatsotsa, eh imbavha, eh zvazoti. Wambo zvamutaura wedzinza futi. Asi kuti mugare pasi muti mwana wamai huya kuno. Ngatimboti nzvee ubatsirwe tiripo tinzwe kuti chii hapana. Anoendepi shirikadzi yega? Otora here mwana wenyu naye musango mbimbiriri momuti chii? Muripo ana nyamatirauzi. Hmm? Pindurai kamubvunzo. Tiripo. Saka mamubatsira senyi mwana? Ndosaka tauya. Aiwa kakuuya kwakwe nhasika uko. Kutoti muuye nhasi hakusi kuda kwana bababa. Ndewechidiki wakubvondora misinga kumberi. Ende kutouya pano mamuchibhesha kuti dakuona akasimudza musoro hameno ndinoda kumuona nenzira manje haafi. Mamuda kumuona nemaziso kaindinyi amuti da kuona rusimudza musoro uyo. Muda kuona muda kuona kaindinyi. Muda kushandisa maikro maziso akaita fanike nyegarwe anenge ari mvura ruona. Hakuna ba izvozvo manje manyura. Kana makatokarapa kana makatopika mhiko ndimi munodzika. Nekuti atori right ari kuti ngatiitei kuti musha unake. Haasi kurwira pake iye pamwe iye atoombana haisina nemurume hapachina bachachichembere mazamu atogwasha mbodzokere kudare izvi vakutorwira wana wenyu imimi. Asi ndiye muri wenga. Musamuwenge pamadhara mava. Ona gogo uko uko uko. Eh, kuseri uko. Wamai vechita uko. Musawengane bayenyu. Batanai. Handiti muri zviona ka? Nhau yedoro iri kusimudza izvozvo iripo. Nekuti doro iri rainzi rinobikwa pagore rotonhodza. Handi muri kuona? Dai vaitoteedza chaizvo chaizvo. Paitova ne mira unzwe ndikuudze. Paiva nemukombo, panga pane tumbiya twacho, tundiro twacho twaitoitwa vaimwa waidya nemushonga wacho waidyiwa panguva yacho. Urunzwa yekuti wana vaigara zvakadini? Zvine zvisimbo tsvimbo dziri utsva mhiko dzaibikirwa pagore pagore hadzina mhamba. Saka ivo pavanoenda komwa uko manje zvikanzi makutomwa henyu koisisu moto tunyaya hatuperi hapisi kuguma kutsvimbo chete kauko kuva bambo wacho iwo wari uzviti wabambo wane matirauzi hapana pachegumi kumba uko mifananidzo basi wana mhai wari munzara wari usungwa futi mitsana iyi ndikabisira ah, ndobvondoro ah, ndiri kutotaura ah, imimi wakuru ndimi ndaubata joki imimi momani mopangana nembocho dzenyu izi njira itsvako uku mugadzire tsvimbo zimire zvakadini musha utonhore udzei wana wagwara awamborambi ba wana wenyu wakuzoita zvese zvese nenyaya yekuti imimi wacho misoro yemagonyeti hamusi kupa nzira chirori chiri musango mumakuwa mega mega wakadzi wacho hamuri kuwirirana muri unongedzana futi mega mega wamwe wenyu wakuita zviito futi wamwe wenyu wari kumukawo futi kuzondoti hurumende iri kuti kwabva musazoti ungomuka maningi asi murumuka ingozondoti mungotaura pachikuru kuti muri ushandiswa asi ndizvo izvi izvi. Ah, majeti unoenda umodza nekudzokera meno wanenge wari kumitsanya sadaro wananga wagare zvakanaka batsirwai misha imire zvakadini muri pamwe kwete kuti iwe uri kuunza wako mubatsiri uyo ari kuunza wake uyo ari kuunza wake uyo ari kuunza wake uyo ari kuunza wake vamwe makupiwa miko usabude pane moto panze uri pezi usazosimuke ba uri pezi usabude ba panze uri pezi uyo akaunza chikomba chakangokutaura kuti ndoda kuunza chinopfeka hembe chingava nehembe chena ini mpe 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 mhuru yarumwa nemagondo uchambomira kupfeka ungowara udzimura mhuru izoti wadzoka ukopfeka misha yenyu ine mhiko dzimwe dzapera kupinda dzasingabvumirwi muri uzviitirei tumbi yamunzira umu yati kwidibi kwidibi ndizvo maita sake aripo ndizvo maita sake aripo chiremba aidedzwa nesake anga ari one mungobvepimo mungobvepi bambo padc apo apo ah, ah. musha menyu ewo iwe mm, mukono watsauka vava ngomuziwa inacho ngangengeri apo idopfa apo naduri duri ngomuziwa ngati chilemba mm. ive ukaenda udoda rezvi pamapostori apa bva wapota udoda rezvi bva waenda pamberi pacho bva wabira mukomba one two wapfuura pamapostori apa pane mengo mengo apa pane n'anga yange iri ipapa yaimbobatsira rudzi rwekwenyu wanzwa wanzwa musha wenyu wainzi wakasungwa kare hamuna muroora aipinda mumusha achienda ba kuti tohla tohla hakuna mwana aienda kogara nemukadzi uko ba two days mwana anenge adzoka nemwana mumba menyu ndo zvinhu zvaiitika mudzinza menyu chaizvo chaizvo unyepera na muchembere mapera kuporonga poronga chi dai dzinza raitotengwa ndaitotenga hangu iri toti ah zvino rakuwawa wanzwa iwe urunzi nasaki endai mochenese maoko enyu imi mava here avi taurira mwana wangu kuti ngasiyane nezvimhiko zvemapostori zvaatotutira musha handidi uruzwa here Tuwirirana here? Ndinozvinzwa. Mwana wacho ndiani? Iwewe ndiwe uri kutaurirwa nawe yandiri kutaurira. Udza mwana wangu kuti audze dzinza nerudzi kuti handidi zvavari kubata nekuita musha. Wazwa? Tawirirana here? Unokwanisa here kuwataurira? Ndinogona kuwataura dzimwe nguva wakaramba. Wari kuramba ka? Ah, asati ataura. Chiendai motaurirana. Mukadzi semusha umire zvakanaka. Wazwa? Iwe urunzi ukadzi semusha umire zvakanaka. Wanzwa here? Ndanzwa. Ndanzi tsunhurai vana vaende kuvarume. Mazwa here? Ndovatsunhura sei ivo vana baba vakaenda vachisiya vakunda wamo mumusha vakasiyiwa wamo. Good. Wakambogara paseri nana baba kuti one zviri kuita wakunda tididini. Wandibvunza mubvunzo wakanaka. Apo paita rufu mumusha mhuri ichiti ngatigarei pasi tifambe makaita sei? Makafamba here? Rufu rupi rwekupedzisira? Hongu. Ndosaka ndiri pano ndakatomhanya mhanya kuno kunge tiri pano nhasi kwakuri kutsvaga kuti tibatsirikane parufu urwu. Uri wapedzisira urwu? Izvozvo. Ko pamashura? Takandoitawo saizvozvo tichimbomhanya mhanya. Mibva mafamba? Vamadzoka vamataurirana sedzinza. Nhau dzakabatwa makadzigadzirisa here? Ah, hapana zvakanyatsobatika zvaigadzirisika. Nemhaka yei? Nekuti waiti mukoma wako uriyo atova nemukadzi kuMozambique atova nemwana zvakataurwapo zvakatukutuku zvaka zvakawanda zvino ah, nanhasi zviri kundinetsa asi pane yaramba Mune nyunyuto iri kutaurwa kuti tine dare rakagarwa pasi kuti ngatifambei semusha tigadzirise zvinhu zviri kunetsa mukati memusha. Dare iroro rakanotindikwa panzira, makanoita mudhonzerwana. Pakaita mudhonzerwana. Tikati chokwadi chokwadi nderipi iroro dare? Rabhabhura iri takazogara randi takabva tandoti ndoratitsitsa futi nhasi tisina urongwa hwemhuri imwe chete sadai ndoratitsitsa futi kuti tindouya apa tisina kurigara rabhabhura ndito takamirira munhu akati ndichauya kopedzisa ndozari kuzi rakabva randodetengwa harina kuzodii masure macho ndipo ndabva ndauya kuno harisiro rimbotaurwaadzokai kumashure racho imukenda kwabhabhura sei ati it is okay rekumashure eh, ndozvokutaura one two three dzoka kumashure number three e baba mukuru emilia saka rababa mukuru hapana watsi futi number 3 kani makafamba asi chamakadya hachina kudzoka chikauya chikatedzwa pakaita mushabva wamira wakadaro murunzwisisa here kubva ipapo tsutsu adonha umwe pamberi tsutsu adonha umwe uyu musikana ndiye amutsa nharo manje uyu asi akapfa kutaura kuti ndiri kuenda hangu ndabayiwa ende akapfa kutaura mazita kuti ningi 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 ah, ndandisiripo beni handizvizive ndiani wanga wanaye paari kutaura asi mapfira acho haana kunzwisisika bakana nanyamusi kuti titaure kuti waida didini hanzvadzi yako hazvina mhinduro ba unondoita mutengo wekuti mbumbutidze sarai ndizvozvo mazuva ndiyo hondo iripi Regai uyu tinomumutsa uyu chokwadi chibude pachena asi ndisati tadaro kana kuti musati madaro pane nyaya ndau ndikutaurirei musha wenyu une ngozi munobvumirana neni here kuti mune ngozi sati taenda kumanenga hamuzivi baba igudu ndi vanhu vakanaka hamuzivi baba igudu mauya zvakanaka toivhurira manje iti mudanga ngaibude pachena ndokuti nyaya yacho ipere chinombonzi ngozi chacho munochiziva here kana kuti hamuchizivi hamusati baba saka chinonzi ngozi hamuchizivi baba chinonzi ngozi ukaona munhu ari kuuraya ukasataura ba ingozi ukatsika munhu akafa ingozi mukaenda kutora chikwambo chenyu bamba kuti mudhara yanetsa bhabhi mangwana acho tegempu aenda ingozi saka ndazama kuonesa henyu kuti tsuro kungwara kungwara hake asi hakuna kwamuri kuenda apa asi chichaputika Manzwa here varume? Asi ndanzi nasekuru tanga wabatanidza wana wangu kuitira kuti pachamuka chidzoma iri vanhu vanga vari papi? Taramba anozoti akuimba yaAndoni zvikanzi dai zvabudira mangu dai zvabudira kwanhingi ngozi haitumwi ba kuti ngaiende manhingi kwayada ndiko ikoko manzwa here mwero mune mudzinza rani tawirirana asi hamuna kukwadza munhu aipfaba kana kutsika munhu aipfa we isusu mm. Ah, alright pakanaka chibvunzaiwo mwana wenyu kuti wakaita naye accident mupenyu here bvunzai mwana wenyu uyo Wakafa. Zvanzi akafa. Saka pfumbu yacho nenhama yacho mwana wenyu akanobata ega akatamba ega. Anzi nhama yacho. Asi kana nhasi nanhasi panapa ka pane dare kare riri kutaurika kare kuti Taifanira kuzoti tapedza zvese izvi tozodzoka tomutsana, handizvo? Makataura here nemweya wemufi wacho? Nanhasi handisati ndakuona baba. Mazvizwa? Ega mwana uyu pauda pfungwa dzinyonhwa kuru. Aita botswari ega, nanhasi andori ega, kadzioneri ega. Imi makuru munomubatsirawo nechii? Taiga munhu tachengeta tinotodzokera kusori, handizvoba? Kana tokumbira mweya uya kuti ubude udini? Taure, handizvoba? Topedzerana naye. Asi chandafara hangu ndechekuti akanaka anotaura chokwadi pamberi pehama dzake. Dai dai ta mweya inenge yewamwe wari panapa aitaura kuti hatizviziba, maizondiona chaichaitika pwitu pwitu. Asi anotaura padare jekerere, unotsvaga rubatsiro, tinobatsirana tiri pamwe, tinomutambira zvakadini. Ari reita kutaura pamberi penyama dzake kuti zvakaitika. Eh, hazvina kuitika nekuda manzwa notomutaurirawo panapa kuti anga asina mhosva bosi ndiye akatobva kupere zvikamunetsa kana nhasi yakati zii unongosvimha misodzi kuti naye ndakatadzei ndakanga ndanyangadzei wekutaurira hapana wekubvunza hapana wekuchemera hapana asi kugara kwake kwese kuramba achisangana nematare ekuti zvakanangana mumusha mako muwana wake mune matambudziko arimo ikunyepa here comrade wekutulira wekutaurira akubva atoita kunge munhu uya uya musarudzwa paakatimhuwo kamwe karuta kunge karuti ndakadini ndakasarudzwa mukati mechi ndiyo hondo yakusangana naye mumusha mako mutambirei kapinde mune wamwe handizvo nedambudziko rake iroro ngatibatane baba munini tiripo ngatibatsirane musha umire zvakadini nekuti kana zvadai kwaari musafungidza kuti inobudira mumba make ba inotouya kwako inouya kwako inouya kwako bum ndidzo hondo dzamunosangana nadzo pane nhau dziri kunetsa kuwanasikana kuwakunda dzemhepo yemudzimu uri kunetsa vamwe vachiroteswa vamwe vachisangana nehoihoi um. uruzwa Kuwirirana here? Ha? Matare aya ashandwa ashandwazve. Asi chabuda chaicho hapana. Tokumbirawo iwe upfugame apa. Newe iwewe. Uyani musha imi. Iwewe. Ya. Ah, yeah. Torwa nemuroora mumusha. Murume wako uri vapi? Shinga uchengeta munhu asi pane bopoto pano rekunzi iwe ndiwe wakangwarisa wazwa yaifanira kunge yakaenda kune vamwe asi iwe ndiwe urunzi wakangwarisa ndiwe unovhika kumhanya mhanya pfugama unamate mukundisei chohondo iri kutaurwa pana saka ndati ndikusunungura aiwa musunungure handina zvakawanda zvandoda singati musunungure nekuti unonzi unoonesa ndimafira kureva bvondo bvondo kana zvapedza ndizvizivi bai zvakanaka umba chii chingabate nokunetsa chiteka yatone mukati medare Osunga dare wasunungura nawo tone mukati medare. Ndingabate nokunetsa apo kumabvazuva nekumadokera. Ehe. Sunga dare. Ehe. Chiko. Ehe. Zvakanaka. Mhm. Eh, pamutorwa. Uya kautaura. Eh. Kumbira kamidzimu yedzinza rekwake. Weropa rekwake. Eh, pamusoro ehombarume, pamusoro esekuru. Ayewa, musaramba nedare. Hakuna musha unoputsika. Kwete. Yeah! wako aramba. Tinayo varume. Ungadare toni. Zvakaita toni. Ah, uya. Famba tone tori takaita buda pachena. Watakaira hombarume. Hey! Ah! Eh! Sunungura vana vakati dare. Wakaturwa kakanzi karaka ipapo. Awa takaira nguva yakwana. Chifamba tone nguva yakwana. Kwete hombarume. Watakaira tone tasunga dare. Ah! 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 Pedza! Ai! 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 Uya toni. Takaira hombarume. Kuba isi nyore. Awa! Famba toni. Nguva yakwana. Famba toni. Nguva yakwana. Raungana dzinza. Vaiva vari kumakungwa bude pachena. Wakabva vasina mhosva. Ah! Uya toni. Uya toni. Uya toni. Uya toni. Pedza! Uya, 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 uya. Kwete, handisi kurwa newe. Aiwa, uya taurirane mune zvakanaka. Pane imwe mikono ichakaira shumba inoomba. Wakagadzwa apo une nguva uchinetsa pamusoro peropa rake. Uya ndikurukure newe. Chakaira toni. Chakaira toni. Chakaira toni. Chakaira toni. Kwete! Harisungwi dare. Famba, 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 famba. Yay! Wari bango machete nyamusuwa kune komo nofungaira mute. Chitekaidza katone hondo yerudzika netsinza yatekaira. Yogara kamatare ine mwaka nenguva ichinetsa paropa rake. Panzika ndoiraira kuti wakomana nguva yakwana chokwadi rinotendekwa. Tekaira tione pamusoro pemvura. Uchivasunungura kaverudzi newedzinza. Panochema kamatare newari mumavhu newari kumakuwa. Simudzai kamakwanza acho. Simudzai kadare racho. Simudzai kahondo yacho. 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 Tekaira toni. Tekaira toni. Maiziziva here kuti ndiyo hondo iri pamwana iyi? Ha? Usunungure mukati medare. Uya kautaure nawo. Nguva inokwana. Regai zvakadaro, kufa izinyore. Regai zvakadaro, kufa izinyore. Regai zvakadaro. Tinosangana izinyore, tinoonanawo zvakadaro, tinosanganawo izinyore, tinosanganawo zvakadaro, tinoonanawo izinyore, tinosanganawo zvakadaro, tinoonana aiwaiwa, tinosangana wakaromba, tinoonana wakaponda, tinosangana shuwa, tinosanganawo aiwaiwa, tinosangana ah, tinosangana ondo tinoona panomuka tinosangana aiwaiwa, tinoonana ah, varume wabatwa varume aiwa, tinosangana endai aiwa, tinoonana varume, tinosangana bechu, tinosangana ndobvondora, tinosangana ah, varume ah, varume ah, varume bata, tinosangana aiwaiwa, tinosangana masvikiro, tinosangana mabatwa matikuenda she woi. Mati kuendepi? Woi! Ndakaita toni. Hondo warume. Diko warume. Diko warume. Diko warume. Aiwa aiwa tinosangana. Shuwa tinoonana. Hondo tinozama toda kuenda kumba. Ibako kushari kweruzve. Tekairai, endai kuna ana tenzi kwete kuenda kumba. Endai kuna ana tenzi. Aminyariba makuseni ano. Imboendani kuna ava varinokara weukama, endani ino. Matoda kuendepi kumba nguva ino? Evo. Ehunde. Kwazi. Kwazi. Tauya kwa bambo. Tauya kwa bambo. Bechu bechu. Chiuya titaure. Ehe. Ndinochibondora, zuva ndinochibondora chete. Ndinochibondora, varume ndinochibondora chete. Ndinochibondora, zuva ndinochibondora. Uya tione. Ndinochibondora, shuwa ndinochibondora chete. Wona sahwira, kana wauya kudare hazvina basa kumutsimba kana kotaura chiuya kautaure dzinza ndiro ririri pano iri kana mabva kumba makasunga mutawara kuti bhecho hazviobatikiba hezvo kana wakaurayiwa ka ehe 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 uya utaure watsika panopisa famba famba dzinza iri riri pano uya utaure nyaya yako ndinochibondora shuwa ndinochibondora chete ndinochibondora shuwa ndinochibondora chete ndinochibondora shuwa ndinochibondora chete Bvunzai imimi hama dzacho kuti ndiwe vanoripa mwana wedu. Bvunzaika. Kwamambo Mutasa. Kuda kundifumura. Ndiwani? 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 Taurira. Ewe ini. Utoona here ndiwani? Ndisani. Ini. Taura nesu. Wabatwa zve. Diko ndine nharo ndingochibvondora diko. Ndapura uchiona kuti uripo pamwana uyu une makore urokara ipapa uri mushandisenyi taura nyaya yako kuti udoura wataura kuti murumuka muienda kubasa taura zve kuti yakwana nguva yekuenda kubasa muifanira kubatana ti mifamba famba kuchari kwedu zve idiko zve ezve tarisai kumashure mukatu Mborani. Ndiani? Mborani uri pamwana wedu uyu. Yai kuno gogo imi. Imi muri kuenda yai kuno. Yai mubvunza. Yani mubvunzi. Pano kuya mubvunzi kuti uri udenyi pamwana. Daruso. Owe. Kugarawo imhosva. Owe. Asi ndakubata ka. Ndiwani? Daira no. Ndiwani uri pamwana wangu? Ndogarawo. We, garawo, ndogarawo. Uri kubvepi? Kugarawo uri kubve kwani? Ungomboita nezvenyi pamwana uyu? Ha? Hauzwi here? Umbori ani? Uya ndibatsire, ndibatsire. Ndibatsire. Ndibatsire kubvunza. Ndibatsirewo, ndibatsire kubvunza. Ndibatsire kubvunza. Kubvunza. Zvanyangara. Matuzwa chiki manje. Ah, dai vaiona zvandinoona. Ndapisa best. Uri kudaikwa paro pane mwana. Chipa ipapo. Chipa ipapo. Eh? Wakaiswawo. Wakaiswa kuti ugare ipapapa. Ehe. Wakaiswa kuti uite basa rei? Basa rawakaiswa. Muri kumuka here kuenda kubasa? Muri uri kumuitisa chipfambi here? Uri kumushandisa kusitoro here kumugodhi here kupi? Uri kuita basa rei? Taura tinzwe. Uri kumuitisei? Eh? Haudi kuti agare kumurume? Eh? Kumurume. Kuti agare zvine mwamuna. Hmm. Eh. Eh. Hmm. Ehe. Eka. Saka uyu ndiye ungochengeta here musha uyu? Ehe. Chirindo chemusha. Oe. Zvino ichi chimwamuna chingokara nechi kumutsa nechi ndicho chingushurudinyi manje apa chinchatusudinyi. We. Ewo. Ndati kuchengeta misha. Ewo. Kuita chikwambo chepaumba mukadzi wechikwambo here? Ndati kana munhu ari kuchengeta musha, kuchengeta musha. Kudii? Kuchengeta musha zvemujana wemusha. Seke. Wakamboiswa nani ipapo? Wanyadzisa. Shuwa udza. Waripo wedzenyamusi. Adokuisa ipapa itaura kuti iwe ungokara apa uichengeta musha. Wataurire kuti unoenda uratsirirwa pahuku iswa ipapo. Nyamusi ndinoziona chiro chekutaura napachena. Ndavabvunza kuti ndobvondora here? Kwabvi bvondorani? Saka bvondo bvondo zve. Izvika. We. Shawataurirana. Tati tati kumba here? Tati. Takaungana. Shawataurira. Iwe wakambonzi uite basa pamunhu uyu ari kuita basa rei? Unoona kuti anzi chengeta mushaka. Chinochengeta musha chikwambo. Handiti uri zviona? Asi ukaona patukiswa mwanasikana pamusha anenge ati mukadzi wechikwambo. Uri kuona ka? Saka iye kuchengeteswa kwaari kuita musha uri udidini? Musha ndi hausi gero here kana kuti shinyi? Wataurire wazive. Pena idhongire pamukowa. Ine ndau taende kumwamuna nyamusi. Audiba. Dai utaende kumwamuna. Haudi utaende kumwamuna ba? Eh. We? Ndasara ndidide. Diko. Uzwa manje. Ha? Baby. Zvitongoiti, zvitongoiti. Apo maramba apo. Pamusha. Pamusha baba wididini. Yeah. Aibatana nenya aisondotsvaka wamuna uyu uya paumba apa here aisodidini zvino. Kana kuti iwe mwamuna wacho pena ndiwo unenge wati usobata basa zve. Tisatongomutendera nekuti aite mamuna wenyu futi. Iwe uripo. Utsvaka wena mamuna. Ha? Mbocho pane imwe mbocho. Zvingoita. Zvese ungoita. Aha. Iyo bambo, bvunzai iyo. Mutsawareba iyo yatimdari. Wakagadzwa nani pa? Sanganai nezviro zvanu izvo zviri apo. Ndizvo zvirozvona Taura. Kusanyekwe. Unochengeta musha sei? Mukomuredi. Varume waripo. Izvi handizvo nhamo ba izvi mukomuredi. Vakomana vese vanotadza kuchengeta musha here? Ivo Imwi. Imwi. Musaite zvekutamba nenyaya yandiri kuda kutsanganura panapa ba muri kundizwa here? Muri kuda kuita zvekutamba nenyaya iri panapa? Tikupe mutete unyatsotaura diko. Uri kuda mutete? Anditi ndaita kuti ubude here shamwari? Ndanyangadza here? Ndiri kuti ureke kukara uindokara kuseri uipiwa mukadzi kuseri uindokara uri kuseri. Ndiri kuti buda pamhene fanika tsoro yetirakita. Ubva wanyadzise kana vakandipa mukadzi ini ndini John nhingi nhingi makandipa mukadzi mukadzi wangu so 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 kuti wadouraya munhu waikanda musango kuti wadotongesa nguva yehondo. Taura wena. Wana uri kuti tingoripa wetsa uri kuti tingobatana tingoripa. Hapana uramba kuripa. Iwe utotenderera tendera uindopiwa mukadzi uibata mukadzi. Mukadzi ndiyo pfuma yako. We kubva kana ari wako buda pachena kuti uriwepi tibvire uperekedza tiende usiya umba kwako kwacho. Tiziwe kuti uriwepi. Mushamu. Kuti wakaurayana paukamazve. Bvura wabuda pachena kuti nendine sidhini. Makandidari muindidari muindidari muindidari. Tiziwe kuti ndinhingi uyu toona kuti nyaya yacho ngeinganyi. Handizvoba. Izvi. Bvura utsanganura nhau yauda utsanganura. Mambondidaidza mambondidaidza mandidaidzirei panapa? Eh? Mandidaidzirei panapa? Taona kuti iwe uripo ka pamunhu uyu. Munhu angaganera ane mweya miiri. Tisiye une mweya miiri pamunhu. We. Hazvina hazvo mhosva vazvo. Manje munhu wakagarira kutaura kuti handisi kukuda baba ndiri. Saka taura nyaya yako ubve uende. Ada kutsvakawo shashe chine dziso rimwe aienda. Mava. Ha? Sandakambozviona dai. Uyu bambo wemusha ari panapa uyu. Eh, imwi unganyi. Uyu zve. Musashore. Kurumangena. Ah, kana. Icho chikopokopo. Ha? Zvinoitwa ka. De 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 wauya ka uda kutaura nawo kana uine mhosva. Wakomana 1 2 3 kana ukatonzi pesa ukurukura taakumba asi vanhu waziwa kuti tambosangana nechinhu ichi ezvinezvi wakabva panapa ka kurunzi mweya weuroyi umwe akati nditete umwe akati angaruzviitisa umwe akati ndisatani umwe akati injuzu umwe akati chipoko umwe akati uroyi mazita ese achatumidzwa pauri yayo handiti asi kuwanyadzisa kuwaudza chokwadi ini ndati ubude utaure ndazviona kuti uripo paropa iri wabva kure naye dai ari mukomana nemusikana machembezana wava saka ndati chibuda pachena utaureka wakutanga nzvenzve nzvenzve diko bechu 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 uri wanei manje dai une danga nemwombe rawapiwa pabechu zviri nani uri kundotambudza iyeyi uyu uda kusvika rini ndingonzwa kudzinga nemutsimba ipapapa ende ungozviziva ndingozvigona ndingozviita. Hatimbowirirani basha. Asi ndiri kuti chitaura nyaya yako. Uyu waramba kuti handiye bambo ba. Mheno uyo kuti uyu pena. Nhau yako uri kudei wakakanganisirwa mumusha here? Kana wakatorerwa pfuma yako, kana wakatorerwa motikari, ng'ombe, mbuzi, huku, kuti unotorerwa matumwa, kuti uri chikwambo, taura kana wawari pano. Uruhya. Saka una nyaya basi. Izvo wanga watotungamira kuenda, wanga utoda kuendepi kumba. Zvino hamunyariba here bambo? Kanyai nyai kangopedza musha. Eh? Iwe iwe. Uri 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 mukadzi kubva mbuya. Wati kuenda? Saka wangoenda waiti watora wataura nani pamwana wako? Ha? Muchawataurira kupi? Taura. Muchada kuzowataurira kupi? Kumba. Taura. Ha? Eh? Taura pajekere. Saka pane vanhu vese wali apa uruziwa unganya. Uyu ungomuziwa here? Uyu. Ha? Ko uyu. Ungomuziwa? Ko uyu. Ko uyu. Uyu ndiwo ani uyu? Ndikireva uyu. Kireva eh, kana iwe wangu uimuona iwe uri utaura ungomuti ndiwani wako Kireva. Munin'ina here? Ndibambo here? Ndiwani wako. Angari wani wako Kireva. Anga ari mukoma. Ehe. Iye hanzvadzi. Aha. Yese mukoma. Inini nyaya. Uya umukwazise. Uya umukwazise. Aza kuti kuona kuti tiri kuda kusvika ba. Uya umukwazise. Ezve. Good. Chingwa uyu. Mvera padhuze, chova padhuze, chova padhuze. Moro hanzvadzi. Moro kani ruoko. Eh, uri sei? Uri ani? Hanzvadzi yangu ani? Kuchema ndiko kunopedza nyaya ba. Hanzvadzi yangu ani? Kuchema ndiko kunopedza nyaya ba. Hanzvadzi ani koi? Nyaya haiperi nekuchema ba, inotaurwa. Unotaura nezita. Chiko. Kana usina kufa zvakanaka ba, unotaura sahwira. Kufa kunorwadza, asi nyaya inokurukurwa, inotaurwa zvakanaka. Unotaura nyaya yako kwete. Unotaura kana pane zvakakanganisika, unotaura. Ndiro ridzinza racho riripo iri. Wakamboiswa nani apa? Pane hama yako iri panapa here? Pane mwana wako here ari panapa? Pane here mwana wako ari panapa? Ha? Hapana ba. Ko aripo here wemudumbu newe ari panapa? Ha? Aripo. Mbomirai. Aripo here nhai sawira? Ndidairewo, ndoda kufamba newe zvakanaka, ndoda kukubatsira. Ini handida kukurasa, ndoda kubatsira iwewe. Wona nguva irikutopera, ndoda kubatsira wamwe vanhu, asi ndiri kutoita rudo rwekubatsira iwewe pachena. Aripo here umwe wemudumbu uyo wataura kuti ndikireva uyo? Handizvoba? Umwe waruziwa futi apa ndiwani apa? Ha? Hauchadi kutaura apa? Ora tichinditaurira wakaitwa sei? Wakaurayiwa here kana kuti wakaitwa sei? Wakaitwa sei? Hauna kufa zvakanaka pa? Ha? Ini ndiri kutaura kanewe. Kana usina kufa zvakanaka, shamwari nanofa zvakanaka ba. Tobatsirana. Kana uda kumutswa ndokumutsa, uda simba ndokupa simba, toenda mberi. Ko ndokudii? Ndikubatsire sei? Uona mubvumbi uda kuuya uyu. Apa ubva uya pacheya yangu bva wasvika kiyati padare rangu go kuti aiwe ndiwe chiremba. Chitaura ndibve chiremba. Wakaitwa sei? Wakasiya mwana? Ha? Wakasiya mwana? Hmm? Wakasiya mwana? Mwana wako anonzani? Taura tinzwika mwana wako wakasiya, mwana wako ndiani? Ha? Hmm? Hmm? Waneta? Saka wada kuendekako? Aneta. Ndaneta. Ndada kuenda. Saka wakaenda usina kutaura nehama dzako waita sei manje? Saka alright wauda kutaura naye pahama dzako dzese dziri panapa ndiani? Unotaura neupi? Ha? Wadi kutaura na Kireva. Hmm? Kireva yangi hanzvadzi yako. Hmm? Alright iwe uri mwana wani? Iwe uri kutaura wanga uri mwana wani? Chitaura zita rababa wako alright. Hmm. Saka tiri kukunetsa. Ha? Hmm? Kuti ndiri kukunetsa. Bamba wako aripi iwewe? Hanti akafa? Eh? Eh, bamba wako akafa zve. Saka chikunetsa chii? Mai wako ainzi ani zita racho? Ha? Yeah? Yeah. Ndizvo zvanokutoda kuti ukaona hondo yemudzimu wako uzoita dede, ndizvo zvinoitwa izvi. Uchipungwe nawo uri ngenge ngenge wozotanga kusvotoka kumazuva iyi. Aya mabasa emahoihoi aya. Ndichizobva ndichikuudzai kuti anoshupa. Mukazoonawo kuti nde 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 baba vakana asina kufa zvakanaka anenge ane shungu ombokutsandisai ozoswatuka mabonera ora shamwari ndakuona asina hana kuziva ini nonzi nyamariodzo ndiri gamba rewasimboti ndatorwa mozambique peno iwe iwe uriwe kwavari hmm? Nditaurire uriwe kwavari hmm? Uriwe kwani? Handine nharo shamwari, ndatokusimudza ndatokubvondora. Kana ukatarisa ukaita tadi ukaita tadi, asi wasanganawo nazvo zvamasinjamusi. Mm. Mm. Chiweneka uyendi. Chibva pamutumbi ipapo. Asina kutaura ba. Mubvunzei ka uya ari apo. Uyai padhuze mutaure naye. Ha? Mudoko. Eh. Asi unotaura neopi mukuru mai? Ndopi mbuya mukuru ari apa? Gogo mukuru. Yai. Iwe uya wapa mudhara wacho. Pamusoro niwana mai kana paine wana mai wananika nguo dzavo dzemukati peno uko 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 ngawaende waonewo awo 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 wari kuenda uko awo kana kuona awo wane trauzi chenawo uko peno wayanika yanika zvinoyanikiwa endani tione kuti mamukuda kupinga nzira peno ikoko tizive kuti ndiwe uri pano tinoda kukuziwa titaurire titaurire kani mwanangu tigare tiri kuziva kuti une munhu wakagara newe apa uri apa hamuzviziwe here tiri kuda zita rake imi eh, tiri kumuda zita rake titaurire taura ka hawasi kuziwa ka iye ari kutaura kuti handisi kuziwa eh. eh. Auda kuziva asi ukamupa nhoroondo ka Eh. anobva aziva kuti Eh. ndisipiwe Eh. ndiMariya ndi- Eh. ndi- ndi- ndinhingi Eh. ndinhingi. Titaurirei papa. Taura usambosheba kani. Kana ari pano mutaura. Kuti ari yeye uyu Eh, taura. Taura. Ndizvo tiri kuda izvi. Tizive kuti ndiyani akagara pauri. Tiri kutambudzika. Kuti ari sekuru Saki toziva kuti ndiSaki asi Saki yanga asingaiti soba manje. Ndasaki akari kamukomana kenharo kekuyananisa. Kachiseka Kanga hako. kasina izvozvo. Kachiseka seka hako so. We. Asi ne ndikuona fanike ongoroya iwewe. Hatichawirirani. Ndawa muroyi ndiye asingadi kuzivikana ba kuti ndiwe wani. Pena matoda kuenda kubasa nguva yakwana. Auroyi here iwewe? Eh? Saka kana usingaroyiba Taura. Taudzana nehama dzako idzi. Vanhu vese vazvizwa hama dzako dziri pano. Kana uri muroora akaurayiwa mukati memusha asina kuita zvakanaka ba taura. Saka akakutadzira ndiyani panapa? Taura vanhu vese vazvizwa. Tese mhuri yese tiri pano. Apa iwe unoda kuzviti uri mukadzi apa wakagara pacheya uye saka unenge kuti gamba chamuna. Ipi murume wawadi? Taura tizwe. Sango izvi ka zviri mumisha izvi uyu. Comrade. Uyo. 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 Taura hako. Kuti hande mujana ng'ombe bamudozambaza mumusha. Vanhu vasingadi kudaidzira ba. Mujana. Taura kani kuti ndiwe nhingi. Ndosaka kuiswa pamukadzi kunzi chigara apa uyu ndiye mukadzi wako. Zvino bambo taurani nawo ava kuti maifudziswa ng'ombe muri mujana muchitsakatika nenzira isiriyo. Taurai nawo ava. Achauya mujana iyewe, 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 wachamupa mukadzi iyewe, achauya mujana iyewe, wachamupa mukadzi iyewe, achauya mujana iyewe, achauya mujana iyewe, achauya mujana iyewe, achauya mujana. Hey! Iyo! Iyo! Eh? Uya utaure nawo sahwira. Kana wakakutadzira, wakakushandisa, wasingakupi pfuma yako, vakakuponda, vakakuuraya kana vakakutadzisa, uya utaure nawo wari pano. Uya Tony. Ngozi. Achauya mujana iyewe, achauya mujana iyewe, achauya mujana iyewe, achauya mujana iyewe. Wakafirei? Wakafirei sawira? Eh? Wakafirei? Ha? Wakasiya mukadzi here? Ine pano. Ine. Ine. Ah. Ine. Kave kusiya mukadzi rini? Hagona kushandisa mubarye, womushandisa mubarye, womushandisa mubarye, nekumupasa mukadzi wache. Ndataura jira shamari. Wakauraiwa. Famba, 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 tetro. Naonesiwa zvino. Ndichavarangira ava. Ndichavarangira ava, ndichavarangira. Chadi chadi. Ndichavarangira. Ne kupaya mwana wekumwikwatu. Awasati. Vasati. Ha? Kubza na mwana mubarye. Ah, wa. Wali barye wali kuzvibva. Kadafuza ine. Aha. Ah. Kuwafudzira ng'ombe zawo. Nyaya yemujana muMozambique unoiziva? Ha? Haya, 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 haya. Apo mbada kuchoka lini kuMozambique? Haufanira kuenda naye aruda isu kumba ndikoti moyo. Hayapila kasakana varaya baya ya haya oye haya oye haya ya haya ya oye Paporo. Chatu baba. Chazvireka nawo baba aya. Rangani tibve, rangani tibve, rangani, rangani tibve, rangani tibve. Hanzi taurai tinzwe. Bvunzai imi wasahwira kuti manje mbani. Ndiwani iwewe? Ndiwani? Waifudza kupi ng'ombe? Waidzifudzirepi? Wainzani zita rako iwe mjana? Ndati ndichamurangira hamusati ba hamusati. Aiwa chimbotitaurira zita rako. Kundipedzera nguva yangu ine, kundipedzera nguva yangu ine. Wachiranga tichakupa mkazi, tichakupa mkazi. Nekumpa na mali yako, mali yako dapasiwa nkhabe. Pasiwa mbani? Ha. Yeah. Walibe kupasa mali yako. Nata kulamba pa chiputukezi. Nkhabe. Apo iwo adalanga wachakupasa nchini. Afuna kupita kumuzi kwanga ine. Apo maikuda kuchokera kubarke. Nguva yakwana. Aha. Yakuchitika kumuzi. Apo ine nchakuperekeza kuenda kumuyi kwako shamwari. Nakudziwa, nakudziwa, Kumuyi kwako. nakudziwa, nakudziwa mucha kwangu ine. Aha. Nakudziwa. Mozambique. Ngarongeka, Aha. ngarongeka. Aha. Matsotsi aya. Habvi tiri kuenda kwa mambo. Habvi tiri kuenda kwa ma- kwa mambo muni. Pora. Shi. Pedzera nguva yangu ine. Aha. Mwana wakubarwa kuda kuenda kumusha. Ndakasiya mukadzi. Aha. Mozambique. Kuno ndikaenzana mukadzi ine pano. Ndakutamanga kumhuri yangu ine. Sandipedzera nguva ine. Usaidhora. Usaidhora apa mudani. Ramira sabambo mbani. Usaidhora apa shamwari. Yakaponyeka yakaponyeka. Nokumbira kutaura na iwe mkwambo tibve. Chokwadi icho. Wadziona shamwari? Chikoro chanu chaya chamudafunda ABCD haipani apa. Ena volume 4 sub 4 section 4 7 haishandi apa. Hamuipusi. Na na madigiri na madigiri. Apo enda yaike mkwambo takanyangaza tinokumbira kutaura na iwe tikubvuma mhosva. Ombera, unoombera. Baba Mukwambo, Tikubvuma mhosva. tiri kubvuma. Akadaiziba nyai. Atina kabe kabe Akadaiziba nyai iyi. kabe kuidziwa ine. Kabe Tauri tikubvuma tiri mhosva. kubvuma. Kana makatadzirwa newakaenda. Taura zvandikutaura. Kana makatadzirwa ngewakaenda Kana wapenyu kana wapenyu tikumbira ruregerero. tokumbirawo kuti muretiregerere. Mhosva yendi pamutiba. Mhosva mabvute inoenda pamunhu. Saka tiri kuti tabvuma mhosva tione kutaura nemi. Tiri kuibvuma mhosva. Chititaurirai ng'ombe makafudza kupi tione kugadzirisa. Makafudza kupi? Tione kugadzirisa ka. Zvazoita aha makirikitwa apa. Izvo sawira vari kubvisa nhenda mulandu yekubvuma kuti takanyangadza tokumbira kutaira naiwe apo wolanganawo pashoma basi kundoti de de pakada kuhanda pakada kuhanda naminwe mhm. wari kudziwa wari kudziwa wari kudziwa mhosva dzawo mumushamu mhm. wari kudziwa mhm. uri kundipedzera nguva yangu ini ndinabva kure handigari nyika ino mm. ndabva kure mm. wari kutamba nanguva mm. wakaita senyi wadatora matundu ako wairapa wanga uri mujana wanga uri chinyi ndawamanyika wamwe waiti wakaona munhu ana mari yacho achiita basa rache waiuraya n'anga yobva watora mariyo matsotsi aya wanadzviita akolo awa mhm. nekurapa baine nkabe mhm. mai wabatsira basa abvi masena mhm. abvi masena abvi adapusa so adapusa adapusa kutaura uku ngozi ya msena iperi wania mbalge mbalge afumula ndabva wania amwene anadziziva nyaya idzi amwene anadziziva nyaya idzi manje anoda kungwarira manje ada kunyepa kungwara manje mm. ada kunyepera kungwarira manje mm. Wakambobuda here uchitaura sahwira? Imi nyaya yemubarwe iyi hamusati mambosangana nayo here musha menyu? Waripo anaidzi wadafamba wadafamba iwe pachawo wadafamba wadaibva nyai mhm. Pamakafamba hamuna kusangana nenhondo yemubarwe here imwe kwamudaenda kuti muna nyaya yemubarwe yemusha manu? Tanga kuizwa ameno akafamba iyo mhinduro iri kuyo ah, mati hapana kumashure uko hamuna apo wana hete hamuna uko machembere hamuna anyai anyai panyadzi anyaya oh, wang'ono wang'ono wamkubvunza ng'ono Zvino bambo wakuru wadapfuura iwawo atichaona kupife pano. Asi ndiri kuranga, ndiri kuranga ndibve. Ehe, ranga ndibve. Mangwana. Mhm. Ndibve mushe. Ndazviti. Ipo pakuru wari papa. Mhm. Pana nadzisi wanyanyidzi. Mhm. Zvinozve wari pano wacho wari kuramba kuti hatizvidzivi. Imwe. Nyaya mbarwe mudambo ibvawo. Nyaya mbarwe mudambo ibvawo. Imwe mudambo ibvawo. Imwe mudambo ibvawo. Imwe mudambo ibvawo. Eh, pachino wakuru wadapfuura apa wapi nangu wali pano. Wali pano apa wali kutaura kuti kwabva tinombo. Vachititauriro. Aiwazve hatirambi bakuenda unoenda sahwira asi unosiya watiwo de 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 honai shamwari ine pano ndakaita so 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 ndo zvinoitwa musha umo waita basa renyika hmm? wakashandira mukadzi uchiti ndopewa mukadzi waishandira chinyi zvawataura kuti wanga uri kuti kwabvi masena masena wadapusa waiita basa renyi musha mawo Hmm? Saka iwewe chauda kuwauraya ha? Kuwapesa ndio mshonga. Oleti shamwari, nguva inopera da kubatsira wangu. Tazvibva pashoma apo kuti wataura chibarwe ndiko kumuyi kwako. Ngatichiparadzane hedu. Tozosangana gorero. Asi chanokutaurira manje. Usaende kumba uchionyarara ba. Buda! Komani woi woi. Ya. Nkhondo inopera nei? Ukadaita mm. Apo padhalo wamanyika. Ndakuthamangisana nawo muchitaurirana kusvikira zvaita. Anozvaba? Chifamba bho. Famba bho chama. Famba mushe. Mukandoti umwe panyatsi papa iwe hoyi. Woenda nawo kumba kosvika achauya mujana iyewe. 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 Achauya mubarye iyewe. Tekwenda barye. Take that one. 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 Ehe. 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 Takaira maropa iro. Chipa ipapo ton. Chipa ipapo ton. Tama pamusoro peropa iro. Chizorora pamusoro peropa. Taikuda n'anga ina bvichichikachi ndiye chiremba anorapa izvi. Musimudzei zvakanaka. Zvakanaka vana sawira. Chidimbu chandakuonesai kuti muone kuti musha menyu mune chii? Mune chii? Ngozi. Uyo wachisangana wanadzo tsaona awo kutaurawo chimalawi mwantumwe mozambiki zvipi pedze mukati wana ngawarorwe wanororwa sei vachigara zvakanaka ha saka chandingakubatsirei nacho kana kuti chatingaite imi maunzana panapa semhuri mushure mekunge muine marehwarehwa mushure mekudzikisa misodzi mukati memusha mune kunongedzana nekufungirana kuri mukati memusha asi kuti ngatifambei sedzinza semhuri tese tisimuke tifambe pari kuramba kune vari kusunga madziro kuti kufambirenyi handizvoba ona baba baba muri kusunga madziro ekufamba muri kusungirenyi orit muchidimbu chidiki regai nditaure nemi pachikuru handizvoba motikari kuti ifambe pane paunotokonya handizvoba maida kutanga kutokonya wana baba tione mapindire emuchinyi emupi emuchinyi wana baba makasvipa ndimi makamirira misha yewafi yewapenyu handizvoba ndimi misoro yechitima yecho chitsvale chandiri kukupai makasvipa apa ndakupangidza inzwisa basi yekuti muone kuti murudzi rwenyu mune chii mazviona here zviri mumusha chirambai kuti aiwa chiremba uri kutinyepera isusu takachena Mabvuma. Chisumai mhuri dzenyu pano kuti wanangu isisu takasvipa muchiona kugara pasi muronge urongwa hwekuti chiremba watekaire wauye mumusha menyu tochitangira ipapo kuenda mberi manje umwe naumwe aumira nebhachi rake bhakiti nehafu pasando kamani takuenda mberi chabvondoka tochibvondora Shuwa ndinochibhondora chete. Bhondo bhondo. Wamwe wacho wakamubhondorera kunoku akaenda kumba zvikanzi he ah, ndida kubatiwa mwanangu haa zvitongoiti kuti ndiende mai tinokuwakiridza iso tozoridza bhazuka tasvika. Puu! Tiza tione topedzerana ipapo. Ndangofanira kubata imimi wana baba chete pachikuru kuti aiwa wana baba makaita sei? Makasvipa. Ndimatakura mutoro etisera. Hambai. Ende vana baba wana uramba hausi kundirambira ba hanzi tazvinzwa chiremba chokwadi takasvipa tiri kuona zviri kuitika mumhuri idiko takasvipa kwatitaiti mhinduro yawo saka todini wana baba ipirei kuwapwere. kutaurwa vakomana. Vakomana muri kuzvinzwa ka? Eh, saka ndakati perani ngatipere tetse. Ndofunga Mwari ipapo nemudzimu wakandigonera. Tatiri kuzviziva here izvi? Munandipindura? Dairai kamesa. Mai. Vakomana zvikuru. Saka ndinoda kumutendai mese kuteerera soko randakabva naro kunoku kuti zvanzi ngatiuye kuno tionerwe zvinhu nekuoneswa kuti zvakamira sei. Eh, uko makuita noise uko. Tatisingazvizivi zvabuda panapa. Tine rimwe dare riri kuyi. Saka Mangani? Saka tikadzoka kumusha Hamuna kundiudza kana kuti ndinonoka zvangu neiri. Tikadzoka kumusha vakomana vana mai nevaroora vana tete tibatane sezvataurwa. Tiri kunzwawo here? Munadairawo zvakanyangana ngezvekuti ungonga uri kababa kadiki kairamba kainongedzwa uri pano kababa here uri pano kababa here asi tazvinzwa izvi ndoda kumutendai mese nokuuya kwamaita neuwandu hwedu zvakanaka Sababa mati todini? Penderai kuwana, honai hondo yatatanga iyi. Mumusha ndo zvamuri, mumusha mune tsvina, kune nhau dzetsvimbo hadzina kumira zvakadini? Zvakanaka ba. Mune kupumhana kuripi? Kuri mumusha. Toda kuchenesana pai? Mumusha. Asi isisu ana baba tabatwa, handizvoba. Tatakudzwa mutoro wese wenyu newedu tinawo. Isisu hatisi kuramba ba hee tabatwa. Inzira yekutanga nayo giya kuti tiende mumusha. Yakanaka iyo. Baba akanaka. Nekuti kucheneswa kwake vese vanofara. Kucheneswa kwenyu baba anofara. Handizvo here? Pakanyangarerwa namaiyo. Asi ane nhamo wangomuka wandau imwe ndichazonyangara tati mugiraundi. Idiko zviri kubonakidza tiri paruzhinji asi mutsi wacho fanike masisiria unaona. Ende ndakugara ndakakutaurira ika tunhombo toine tumbiya mbiya twamuri kuisa mudzinza menyu hatubvumirwi ba utu out. Raramai netsvimbo dzenyu dzasekuru wenyu imimi chete. Muridzi wedzinza ngatonge dzinza rani. Kana uda kutangawo rako tangawo yako sene mune mutupo wako uchiitawo zvako. Bye bye. Ane mubvunzo asina kunzwisa ane nharaunda kupikisa ngasimudze boko. Ane mubvunzo asina kunzwisa ane nharo ngasimudze boko. Zi. Tanzwanana. Pane here asina kugutsikana ba? Taurai musati huru huru ba. Magutsikana. Saka chiregai kuti mukabva kunoku imimi mochipedzisa kuonongedzana makutukana nekukanda mumafoni zvisiri izvoba. Handizvoba. Ini ndati ndabata wana baba nechi nemhosva. Handizvoba. Bhora redu ngatimborisiye kuna nani? Imimi mukabvunzwa itai kuti hee takasvipa takanyangara tine zvatakabata tida kuzvigadzirisa tiri pai tiri pamwe mamamira makadaro mushaona kuti washabatwa pakirasi yana baba wangani siye yakadaro abai